This project represents more than just an investment in infrastructure. It reflects our collective commitment to leaving no place and no one behind, as envisaged by the Second Republic. Additionally, it is projects such as these that underscore the government's determination to ensure that every Zimbabwean, no matter where they are, benefits from the nation's growth and development. Vatiri apa ndo chinangwa chinozonzi pachirungu mantra yaPresident Mnangagwa. Vanoti ivo hapana nzvimbo inofanira kusarira kumashure isina development. Tinofanira kuti tiite kuti munhu wese kunyangwe paanogara iye semunhu kana kuti sedunhu sezvamakaita izvi munofanira kuwana ruyamuro runoitira kuti upenyu hwenyu humurukire. Ndo zvimwe chete neizvi munopedza nzara, munowana mari kana muchishanda pamabasa akafanana naya, upenyu hwenyu hunochinja. Munokwanisa kuisa vana venyu kuzvikoro, munokwanisa kuzvitengera zvamunokwanisa muchishandisa maoko enyu. Saka ndo pana ndichitaura ipapo. Since its inception, the Second Republic has taken bold steps to mitigate the challenges posed by climate change, particularly in the agricultural sector. One of the most important measures has been the construction of dams and the revitalisation of irrigation schemes to secure food security and transform households from subsistence farming to commercial agriculture. The Romsely Irrigation Scheme, located in Makoni South constituency, is a vital part of this broader strategy. This project serves wards 28 and 31 in Makoni district, encompassing both communal and all the resettlement areas. It consists of 6 distinctive blocks, with Bloc 1 situated in Chigora communal village, and the remaining blocks 1A through to 1E located in the resettlement area. What makes the Romsely Irrigation Scheme so significant is not only its scale, but its potential to bring about lasting change in the lives of the people in the region. So ndachitaura apa ndezvokuti Second Republic kutaura kuti tava kutongwa takatungamirirwa napaMnangagwa. Chinangwa chikuru chavakakwanisa kuita ndechekuti ngatibvise nyaya yekupedza nzara, uye nokuti yanonzi nutrition, tiite chikafu chinokwanisa kuvaka miviri yavanhu. Saka nokudaro kuti tigadziridze ipapo kunzvimbo dzinopisa zvakafanana nokunoku, tinofanira kuisa madhamu okuti tigokwanisa kuwana madiridziro sezvatiri kuwana pano. Izvozvo zvichatibatsira kuti vanhu vakawanda vagone kuzvibatsira muupenyu hwavo. Manzwa achitaura kuti maarea enyu amunawo, nzvimbo dzamuinadzo ndedzipi dzomagara mavo, dzichiziva kuti dzinoitwa irrigation idzodzidzo. Honorable Minister, ladies and gentlemen, you may be aware that the scheme has a long history. It was established before 1980. Taura chiyakai pakanga panongedzwa apa kuti pagadziridze tisati tava neindependence. Ndozvapakatanga kuitwa ipapa. But it ceased operations soon after independence. Efforts to revive it in 2004, but progress again was hindered by funding limitations. However, today we are witnessing a turning point. To date, 24 center pivots have been installed across the resettlement blocks, with 1 additional pivot in the communal area. The scheme draws water from a divergent way on the Macheke River through an 18-kilometer earthen canal, storing the water in night storage dams before it is pumped to the center pivots using electric pumps. To that end, the potential of this irrigation scheme is vast. It covers a total of 608 hectares, of which 384 hectares have already been funded through
IFD and SIRP program, benefiting 336. The remaining 284 hectares are yet to receive funding, but once this is secured, the scheme will reach its full potential. Pane varimi kana vati muri pakati pedu vanosvika 336 mazana matatu nemakumi matatu nevasere 336 vanhu vanobatsirwa kubva pairrigation yedu kana ichinge ichishanda zvakanaka. Vanhu ivavo vanokwanisa kuti vange vane upenyu hunenge hwakati chinjei kana tapedza kugadzira chirongwa ichi. Uye mundaona kuti makashanda zvisingaiti muchibatsirana navamwe muchishanda navo kudhonza mvura muchifambisa napasi 18 kilometers haisi nyore, mufambo wakareba but chikuru ndechekuti muchinangwa chenyu ndo chamunenge muchida kuti muchizadzise. I cannot overemphasize that this shift will not only improve food and the nutrition security, but also increase the income generating capacity of the community, ultimately enhancing the livelihoods across the region. Izvozvo zvakakosha kwamuri. Kurima uku kuchakubatsirai nechikafu, kuchakuchinjai upenyu hwenyu, uye kuchachinja dunhu reManicaland richiyambukira mberi kwatinenge takatarisa. The project is closely aligned with the National Development Strategy 1, particularly in the food and the nutrition thematic area, as Romsely region falls within ecological region 4 and 5, which are characterized by low and erratic rainfall. Without this irrigation scheme, food production in these areas would remain extremely low. Benefits of the Romsely Irrigation Scheme extend beyond the immediate improvement of food security. Second Republic. Guest of honor, tinoda kuchingamidzai kuno kuManicaland, kuno kunyika yegold uchine mukaka. Asi chatinonyanya kudada nacho kuno ivhu redu nemvura imwe inoerera nepasi imwe inonaya nemudenga. Ndiri kuchingamidza wese wamauya navo guest of honor kuti aiwa sunungukai mauya kuzoona basa riri kubatwa pano, muchiuya kuzoona zvitora zvinetswa zvatinazvo kuti mugoenda nazvo kune mukuru wenyika tigogadzirirwa pasara kuti project yedu iri pano indirire mberi. Guest of honor, pano pane chiitiko chinotidadisa seManicaland. Muno muManicaland nyaya dzeirrigation ndidzo nyaya dzatiri kumwa, dzatiri kusvuta, dzatiri kudya. Asi takamira pano paRomsely tiri kutarisira kuti ino Romsely ive mucherechedzo kana kuti example yekubudirira kukuru kwebasa iri reirrigation. Sekuudzwa kwataita pano pane 384 hectares the land iri kuiswa under irrigation under masenda pivot. Ndakambendifunga kuti ndakambentwa sekunzwa kuti 25 nhasi ndazunzwa kunge 24 makaisa kupi imwe senda pivot. Mangani engineer masenda pivot yedu i25 kana 24 i24 nhai gatizviroerai maoko kana haya nama 24 masenda pivot yedu sandinyore ende akakura. Saka naizvozvo guest of honor tiri kuti basa ramaona iri ibasa ratiri kutarisira kuti mukuru wenyika mugoya navo vagotivhurira musi uyoyo. Asi uyoyo vanotivhurira, tinoda kuti zvese zvinge zvaringana. Tiri kunzwa kufara matirimbisa imi kuti maproblems asarira atakupai akuenda kuvakuru, uye munguva pfupi zvese zvinenge zvakasara zvinenge zvapedziswa. Ndinoda kuti ndikuratidzirisei kuti tiri kufara kuti chirongwa chiri pano chirongwa chinotipa employment, chirongwa chinotipa kudya kwakanaka nehealth yakanaka. Sezvamuchatitsanangurira nyaya yerural industrialization, ndikumbira kuti museye matiudza shefu kuti inofamba sei nyaya iyoyo
yerural industrialization chinangwa chababa Dr. E.D. Mnangagwa chekuti kusave neruzevha tese tinge takaguta tiri vanhu vanozviwanira vanozviitira zvakanaka takatasana nevision 2030. Saka inini ndinogara kutaurira vanhu kuti ndebvu dzamunoona idzi hadzisi dzekungochengeta uprofita. Izvozvi tiri kuprofita pano kuti pachabuda tsauti pano vanhu vagogara zvakanaka. Mabasa achamuka bvukuwe. Asi taramba vana baba vanorora mwakadzi nekuti mari yaita. Vana vavo vana mai vanozora maitenga village 1A Romsely Irrigation. Toda kutenda nehurumende yedu waMnangagwa yakatisa mvura kuti tidzingo nzara munzvimbo nemunyika ino pasi rese. Saka tirikutenda nekutofara nezvirimwa zvatiri kurima izvi kuti wazotibatsirawo zvaona kutibatsira nazvo tichisimukawo munzvimbo medu. Takurima izvi kuti makarima akakura takarima 33 hectares. Tine beans nechibage. Chinhu chikuitika ndechekuti tichikumbirawo kuti panoenda magetsi tibatsirwe kana nemasola ekuti tirambe chisimuka chirimwa chedu tisadzokere mumashure, tisakanganisike pakurima kwatiri kuita. Haizvo tongoda kufara naizvozvo, dai hurumende yaramba ichisimudzirawo kuti nzvimbo yedu ino isaite nzara yeRomsely, nekuti kunze kune region ino inopisa, saka da mvura yakakwana kuti zvirimwa zvedu zvinyatsoguta zvakanaka. Tinotenda zvisingaiti. Irrigation isati yasvika tatine nzara, ivhu rekunoku rakakora stereki, saka mvura ikasanaya kazhinji kacho ine nzara yega yega. Asi nemamiriro azoita irrigation gore rino tinotenda president wedu vakazotiunzirawo mvura, nekuti mvura yakugara ichingonaya iriko everyday. Saka tinotenda kuti haatane goho kusvika kare. Okay, makadyara chi and notarisa kuwa takadyara beans nechibage, asi tikutarisira kukohwa pafumo nevhu redu ratinaro. Semadzimai irrigation inonyatsa kubatsira ichi muchienzanisa kurima kwamaita kare nezvamaroita izvi. Semadzimai tiri kufara zvisingaiti, tiri kutotarisa kuti tiri kuwana zvakakurisa kudarika zvataimbowana, nekuti taingorima pasina chinobuda, tichingorima zvichitsva, tichirima zvitsvitsva, asi neirrigation yazokwei tinotarisira zvikuombesereka. Inoitwa kufa ichale munomu tinotenda Mnangagwa, tinotenda president Mnangagwa nezvavakatiitira. Iye zvinezvi zvamabvudza zvitaura kuti region ino inopisa, ati nemvura mawira yakaita nezvi ndiri kufara semutungamiri kuti tawana nguva yakanaka yekuti chibage chedu semaonera muri kuita chiri kunakidza zvikuru pamahectares atinawo pachibage. Nodara kuti tine 18 hectares dzechibage ne15 hectares dzebeans. Saka munoona kuti zvakabhalanza zvekuti tikakwanisa kuwana chibage chiri uno mamiriro chakaita, gore redu rikandibuda zvakanaka, nzara muno mumanikaland inenge yaderera. Pane kumwe kusati kwakuderedzerwa uri kufunga kuti zvinofambiswa sei? Tiri kushuvira kuti nzvimbo zisati dzadirirwa izvozvi ndingangoti paBloc A panapa dzasara hadzo shoma, asi tiri kushuvira kuti dzidirirwe nekukasika kuti gore redu rirambe richikwira richisumuka. Takatarisa nesizoni tiri kubata chakakwanisa here kurima minda yenyese? Takutongomira semamiriro atakaita izvozvi zvekuti takutongoita zvemairrigation. Ndakutenda kutanga
kuti tatigara muno tatakanzi irrigation ichauya saka tine makore ataipo dziri kuuya isiwe zvofeira kuuya dzofeira saka pachiuda kuda kutaka kutenda president nekutipa program inobudirira nekuti tikutoratidza kwatakabva ndiwo tinogona kuti tine 4-5 times pataingo tichagadzirwa siwa but this program yatisisapa tikufara tikufara une chimiro chembeu dzedu dziri kutipa kuti sefirst season this first cropping yataita kuti pane zvinhu zvamira zvakanaka but tirikunzwa kuti fare pane zviripo zvaizvo hatisi kufara zvakanaka but tiri kutipa kuti patiri kuenda there is a future saka uya kufanira kuti nezvakaita kuzadzisa zvinhu zvedu semafamasi nekuti tine patinochemapo napapo zvakadai nenzvimbo yedu inoda mvura yakawanda saka naitadai kunzi tichikwanisa kutibatsira kuti kana mwadombofamba mune masolar panels zvekuti kana masolar panel kana kutika vera panosenza pamwe pedapo tisina mari kumagetsi ana for 2 days toona ni masolar dii otibatsira saka ndochimwe chichemo semurembe kuti tiri production yatatasira pano pahectare gore ino anenge yedu matanenge ataifunga hatichaitarisire nekuda kuti tine nguva dzatinosvota mvura dzine nguva dzatinonetsa kuti izvozvo tikakwana wawanda zvaita magetsi masolar panels kuti anotibooster apo napa chimwe chinhu changu tidai matibatsira ipapo zvinotigona kutibatsira sevarimi tatibatsira nekuti tiri kutarisa makore atararama tichikudzangwe dzedu vashoma taikwanisa kurima nekuti mumwe ndane mombe nhatu ende 12 hectares saka ndikwanise kurima ndokuenda sikazokwanisi saka nemadiridziro ekunzira kuti tese tafanana anga asina mombe atone mombe saka kutenda kuti mwepo chinonguva chichabatsira kuti munhu wese abatsirike nenharaunda dzaanzi chichema nhara dzedzi takubatsirana pamwe chiri nesu